Mbambeira keki redu tinoriprepare sezvizvi. Tinotora mazai edu toisa mubhawel. Mubhawel imomo ndo matinoisa mukaka 1 cup. Toisa 1 cup ye-cooking oil. Toisa 1 cup ye-cooking oil tinotora 3 cups of flour. Toisa imomo. Togreta mbambeira dzedu 2 cups omezha nemeasuring cup. 3 cups dzembambai. Unotanga wawiska zai, mukaka, sugar, pazvo zvega. Then kana wawiska woisa vanilla essence ikoko. Madry ingredients wozoedhera uchiita fold in. Kana wapedza, kana uine dried fruits unokwanisa kumaedhera kuti keke rako riteste zvakanaka. Woedhera dried fruits ako. Wobeka keke rako pa 180 degrees for 1.5 hours.